Lilian, ukunzwere marara kutorwa namai ava. Haisi first time yamadhuwe kungotaura mashoko anofizura kudaiwo so ukunzwere. Ende iko nezva handitombonakirwe nawo mani masasi waya. Asana nazvo sete hasha. Ai, wanditadza seiko kuti hasha yemunhu achingogara achingolauda jeti rashandisirwa doro namahembe kana ndiwewo Lilian, zvinoita here izvozvo? Kuiwewo wakaudzwa nani kuti vamadhuwe vari kufamba vachitaura mashoko akadai? Kokunyeba here. Kunyeba here. Kana neiwewo futi Lilian kushandiswa namahembe mahara. Wangu mese muri tu muruda kuti ndiruze kachinjimbo cheukansela ichi nekuti muruda kuti bhiza renyu ramakabhejera mahembe ripindu. Manje Mwari haasi womunhuwo, Mwari haadhakwe kutokuudzai. Apa madhuwe uri kuedza kuti chii chaizvo? Uri kureva kuti kana neniwo munhu usina kumboona achitengerwa bhiya nava mahembe ndiri kushandisirwa doro ka? Ndozvaari kureva ega nemuromo wake uyu. Akatombozvitaura ka handauda kukuudza sezvo ndaisada kunzi ndotaura makuhwa waiziya. But manje nhasi yabuda pachena. Manje kana ukada kuita nharo neni paukansela pacho kwa haupapinde ntokuchuna fe. Rega kutaura uchidaro Jethro. Madhuwe ane kodzero yekukwikidza samahembe uye madhuwe umwe wedu kubvira kare. Aiwawo, mumwe wenyu kuita sei kwacho? Mumwe wenyu upi muchindita maruma regedze wembada? Imi muri kundidherera nepamusoro pekuti ndiri munhukadzi ka? Ndozvamuri kuita ka? Asi chanyuitika apa nhasi chazvisvika kuti pabude mashoko akaoma kudai chii chaizvo nai madhuwe? Ende pauviri hwenyu apa ka? Wandiri kunyanyogumbukira hasi Jethro ndiwe iwewe Lilian. Nepamusana pei? Inga nezuro paya takatoonana ndikatokudza kuti mahembe naJethro vapinda mubhawa mandisina kuzopindawo. Wede kuti ndipindewo utondiona ndichiudza saka sezvawakaona Jethro nevamwe vake vachiita ka? Kwete. Saka chitedzo changu ndechipi apa? Chitedzo chako ndechekutora rutivi rwevarume uchikanya ini munhukadzi akaita sewe. Pachinzvimbo chekuti ushandiswe namahembe pakukanya inini. Ndaifara kwazvo dai wakatora sarudzo yekuva nhengo iwe yekukukwidza pachigaro ichocho. Hambondinzwa ndichikugumbukira. Dzaingotungana dziri mudanga madzo. Ini chayekukukwidza chinzvimbo chakansela. Why not? Kana ukabudisa idea yako izvozvi tinoshamisika nemakore awakanyorwapo iwe. Hauzi below 18 years of age ka iwe. Kuramba muchinzi mayutsi azviro kuti mukubarwa muri mayutsi imi matsenga makrisimisi akawanda imi. Kana uyu Jethro uyu atsenga makrisimisi hobho zvokuti ane kodzero yekukukwidza pachinzvimbo chakansela pachake. Manje muri busy kungoramba muchivharwa namahembe muchinzi chenyu kurova mupeta waanokutengerai muri mayutsi regai kukukwidza chichi. Unowanzwa Lilian? Mai vanorasa muromo zvave vavavo. Jethro, asi chimwe chavari kutaura ichokwadi Jethro. Uchiri kuyeuka here paya pandakambokumbira kuti uite umwe wevakwikwidzi ukandirambira? Handina kuramba, asi kuti mudhara mahembe akazondikumbira kuti ndirege kukwikwidza. Ndiyo kanya iri kutaurwa namadhuwe watiri kutotora semunhu asina dzakakwana uzvo. Saka uri kutoona sekunge ari kutaura zvine musoro ipapapa? Hongu, kungoti madhuwe haagone kutaura nenzira inotendera ichikwanisa kuumba ukama. Munhu angojaira mapfocho ega ega. Ingoti wakuda kumurerera semunhu amboupa mhaka yekuti hausimutsigira iwe uchiziva kuti munhukadzi sewe. Hana Jethro. Saka wakazotengerawo mahembe kusvika nguva? Ndakakusiyai muri pakati pemafaro ana Jethro makaita kumisa vanhu mutsetse wekuvatengera wawa. Aya, handizivi kuti mari akunyatsoiwana papi chaizvo mahembe. Aiwa, mari ndeyake ka. Nekuti isati tanzwa yako kunzi kwakati kwakabiwa mari kana kuti kwakati kwakazochekwa munhu akabiwa mari. Mahembe munhu ane mari dzake zvimwe ndezvimwe guys ndokuchuna. Bva paiwe mari yakazowana kupi munhu andakasiya ari tsuro senuwo zvake kudai. Munoti imimi sevanhu vakarambana kudai pane angaemura cheumwe here besides the fact yekuti muri kukwikidza pachigaro chimwe chete. Mari yekutengera vanhu mabhiya nayo asi kwete yekuraramisa mhuri yake ichidya chiguta. Mari anayo zvinoonekwa nemaitiro ake madhuwe. Imi mari haana, bvunzani ndakanga ndiri mukadzi wake zuro unowu. Kana akazoitwa mari pamberi handigone kumurambira sezvo ndisiri muprofiti. Saka kana mari asina sekutaura kwava madhuwe zvinoreva kuti mahembe munhu asina kuomera sewe madhuwe. Madhuwe, zvimwe ndezvimwe. Imi ndimi munhu anoziva mari manje. Kana soft drink chaihamupe munhu. Kumwe kuomera kunonyadzisa. Madhuwe, ndashanda newe kwenguva inodarika 6 months ndichikuitira basa murudo, asi kana soft drink zvayo hausati wanditengera. Vakaomera mai vava. Taura hako. Manje vachadya chedemo chebanga havachiwana. Rega kutaura uchidaro Jethro, madhuwe umwe wedu. Saka muudze kuti asiye tsika yake yekuomera kana achida chigaro chemuruzhinji ichi.
Aiwa, kuomera handina kungoti mari yacho ndo pastori. Saka chiregedza kakushandisa vana vevanhu mahara kana one drink here kana ndimiwa kana ndimiwa mara. Kwanzi mari handina. Unoda kuti munhu ataura chichema here. Saka ngaachirega kuitira jealous vane mahembe vane mari dzavo kana vachinge vakutengera vanhu bhiya ka. Saka iro bhiya ramuri kutengero rine chimuko here? Harina. Asi hazvienzani kana ungoshandiswa nana madhuya vasina kana freezit kana mapute rawo mana. Handizvinzwisise. Ya, kudzidza hakupere chokwadi. Maita henyu mandivhura maziso. Kana ndazofunga kupinda mazviri zvizere, ndichatoona ndaunganidza mari yekupota ndichitengera vanhu bhiya nezvimwe zvakadaro. Asi pane chinhu chimwe chete chandoda kuti ndirambe ndichidzokorora kwamuri. Mune nguva here nditaure? Ko mukagoramba makadzokorana naiwa nemi? Indanonoka kare nameno mumwe wangu usha. Mahembe asi munhu wokuwana pamba this time ndatomunonokera kudara. Izvozvo atoenda kubhawa. Kubhawa ndiko kakuri bho. Kwaunobva wakwaziswa nemukombe. Iwe bheya chimboisiya Lilian nokuti inokonzeresa mahwani manje. Saka madhuve chingotaura zvipere, anenge azongoda kuenda anongorova pasi. Ya, ndinotenda nekundipa mukana wekutaura nemi. Nyaya yandakutaura yekai, nodera mese munoiziva. Chokwadi chiri mukurarama kwedu ndechekuti muzvigaro zvepamusoro mumabasa kana muhurumende kana mumabato anopikisa zvese zviri mumaoko evarume vabva zera kare. Tiri tose apa. Hongu. Asika iyo inyaya iri pachena. Handitika ene zvakatongogara zvakadaro hazvigadziriki. Riga kumhanyira mberi Jethro. Munhu azokwanisa kutaura zvaanenge achida kutaura. Right, danho rekutanga ka kuzvigadzirisa. Pane kuti vanhu tongoramba tichingotenda kuti haiwa ndo zvagara zviripo, ndo zviripo. Chakaipa kuramba zvinenge zviripo. Vakuti wanzira masasi mimi. Pane munhu ane dzakakwana angarambe kutambira chokwadi chiri pachena kudai. Chete vanhu dzakasiyana unoona. Iwe Jethro, siya munhu apedze zvaada kutaura mani iwe. Okay. Wangu muromo ndazovhara manje. Chifambira mberi zvako madhuwe. Vana Jethro ndeve fodya ka. Saka zvinoenda kuti musiwo varova grade ripi. Ndononzi kundiwanzira manje ukulileni. Sorry henyu mukoma Jethro. I shall not speak. Right. Saka muri kuona kuti chii manje apa? Nyaya iri panapa ndeyekuti vanhukadzi nemayouth vanofanira kuwana zvigaro zvepamusoro kuitira kuti vapindewo muurongo hwenyika pakupanana mazano nepakuwaniswa mikana papfuma yenyika. Mubvunzo manje ndewekuti kana chiri chokwadi kuti vanhukadzi nevechidiki ndo vakawanda, sei pazvigaro zvinovhoterwa vachizoshaika? Varume vanovhoterwa nesu vechidiki nevanhukadzi. True. Ichi ndo chokwadi chizere manje. Nekuti dai vechidiki nemadzimai vaizvivhotera ka, paramende yese ingadai ikazara mayouth nemadzimai. Muri kupaona ka? Handina kumbozvitsarisa neziso iroro, asi ndizvo zvazviri. Iye zvino ndiri kukwikwidzana namahembe pachigaro chakansela. Asi chiwana manje kuti iwewe Lilian uri mubishi rekuti mahembe munhurume awine. Vamwezve vakadzocha vakawanisa kupinda varume havasi kurejista kuvhota kuti vazovhota. Chero dai vaive mavhota. Handioni pane kamukana kekuti vakadzi vanovimbana panyaya dzakadaro. Iwewo Jethro waive nemukana wokunyoresa uchikwikwidza chigaro chakansela. Asi hauna? Ningadai izvezvi ndiri kukwikwidzana newe kwete namahembe, asi chiona urongoshandiswa namahembe achikutengera hwawa kuti iye ahwineka. Saka pane ane foni iri kuringa ka? Ndeya Jethro. Chimbodaira foni katozotaura. Iwe, daira foni yako yangu yabvira ikurira kare. Chiko chikumboitika kwauri nhasi naiwe Jethro. Mandidairi foni dzevanhu vanondifonera mangwanana akadai. Manje uchaiginawa foni ninge chitaura zverufu. Budisa foni muhomwe, utarise nhamba dzemunhu woona kuti ndiani ari kufona. Zvinoita here kuti umuiginwa kana tobva waidaira. Iya, ndizvo zvinoitwa here manje zvekutanga watarisa nhamba zvawaukuita izvozvizvo. Kuwa kudzosera foni yacho muhomwe ichingorira. Nhamba dzacho handina kudziziva alright. Wawai kukanganwa here kuti pawasvika pandiri kubva nguva dziya wataura kuti mudhara mahembe achakufunda in 30 minutes time. Ndiye ari kufona uyu, mudaire. Kana nyaya dzenyu dzisingaite kuti tidzinzwe, unongoenda kaparutivi monopedzerana. Waoda kuona too much manje Lilian, handitika. Wave kutoenda here Jethro? Unodzoka here ndikumirire pano? Kana ari mahembe ari kufonera ka zvaita kuti ataura naye isusu kunyanya inini ndiripo. Paita nyaya. Yange singadairike. Ndaona kuti murume mukuru ave kudikitira mangwanani akadai so. Ndafunga kuti ndini ndega ndiri kuzviona ka. Handina kuziva kuti kana newe wazviona. Ndazviona zvangu. Mawani.
rega kuda kutamba nepfungwa dzangu zvakadaro. Haungandimise pano apa kwema-hours uchironga madhende ekundiparadza namadhuwe wako. Yet you know kuti iwewe uri mufesi wangu. Mudhara, kungonanguri ndabvira kuti sori naye Mudhara Maembe. Mudhara, ndiri wenyu inini Mudhara, musatombokwati nyaya kamadhuwe ere Mudhara. Ndinoda kuziva kuti chii chawanga uchitaura for those 2 hours nemuvengi wangu. Uyu wanga uri mutambo ndiri Munhuwo wamunounzirwa neveBustop TV vachitsigirwa neveCanadian Embassy nechinangwa chekuda kukurudzira madzimai nevechidiki kuti vange vachipatisipeta muzvirongwa zvebudiriro munharaunda dzavo. Kana uchida kuziva zvizere nezvemutambo uyu, tumira WhatsApp message panhamba dzinoti 0712 106 428 0712 106 428 kana paFacebook, Twitter, Instagram, Bustop TV pages.